Personal life. Panenyaya, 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 Pane. Kumbano shungurutswa, baba vakangoda kwa mfaro no shaika mumba. Akati yawana anomuda, maire mkoma na vombuka. Mas vaidoita zveboxing angavaendeka kunoita zveviolence kana nevarume beya tatuvajera ndozvavari jaira violence ndobaba vacho pablotingeresei apa ndototyira momzi yavo aiwo waita mwana ungambozvinzwisisi so ipapo apa vakatoramba mufesa aitovada zvotodaro but still ndakakufita wani asi waingoramba wani vaionisatei ndakakugara kudaizo Panenyaya, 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 Pane. Kumbano shungurutswa, baba vakangoda kwa mfaro no shaika mumba. Akati yawana anomuda. Eso nomena zinge barudi gogamba azili. Anewa case. Ngoshikota ngochinja chenyewe yena hivi. Va. Kiki. Shimira ndibudze manje. Pablo mwana wangu. Anoita zvamunoda ini mai vake. Aufoka gara na Pablo pana. Ndisikunzwisisa mwana. Ndati Pablo mwana wangu anoteerera zvandotaura ini mai vake. Aufoka gara na Pablo pano pamba pangu. Asi mama ndezi. Asi chini. Budo nini? Budo nini? So budo nini? Iwe ndakuzokuroga budo nini? Na Kiki. Ngobuda. Okay, got it. Katwenda ndakadzinga kare. Asi mama chiku. Panenyaya, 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 Pane. Kumbano shungurutswa, baba vakangoda kwa mfaro no shaika mumba. Akati yawana anomuda, maire mkoma na vombuka. Munyamaire wake, munyamaire wake, mwana uyo, munyamaire wake. Munyamaire anongogara achiuira hansi chandakambozvarirwa haana kana kwekumboturira toro wakamuremera Bongi, ufuna kudzokera chikoro iwe. Mama. Mungu ndakakudze ndivhire business. Pane kudzokera kuchikoro kunopfeka futi uniform. Mogona kumaneja business neyo mahwiri ako naye. Mama, ndokugona kumanejeni. Pane kuti ndidzokere futi kare. Akari. Tichaona. kune bakiri nechimburuka mari kuna mamai kwavo Another Marie. sadaro ndakone muchiverenga mari mboga Nayo Elisa. Sino watu wa maronge. pinda kuva mwari nipa kuti sei nemi pakumbira mari Watu ongororeza kuti upenyu wangu kufamba sei. Wasuzwana. asi unomboziva kuti ndi mukadzi wenyu here Elisa utonditongezesa lero pangu futi. Tonditonga kudai pangu. izvo sori izvenyu Sori kudi. Iyo. Baba. Wajero kana kuchirowa. Unoda izvo. ndikakumira mundipere mari yacho Handina mari, sitotorezesa. sadaro asi munoziva Serious, pane ndinga ndatobuda maimanjisa. Ndigadzirira. Unoti fane chikafiri. zvakanaka Come on.
10. Handiti zvemaupdate ndoona. Okay. Kwanza warowana mdara cheze yake. Ayo nsiyesha. Ndicho. Zvimbakorowa. Kezi. Mama. Haipetsu. Asinema. Sem singadondono ndichifana. Ufara utafara munhu. Pamakazotiko nenyaya muroora wenyu. Muroora ari kuuya. Si ndataura naye. Ari kuuya. Si. Ari kuuya. Ndikutofara ini ndikutoti pamwe mataura Kiki. Kiki? Manje Kiki yewe ndo muroora wenyu mama. Ari kutozoya kuzogara panapa. Si ari kutouya mangwana chaiyo. Anenge apana. Kuziva pepa yanchikuza nyautizira papi. Watu ni plan game. Plan yacho de makazorongo tichiko nyautizana wani. Ndonya yacho nesuro ndakaona pub. Saka ndonya yaita totauri changu sare date chinombo kwao. Kwenombo kwao? Sko utori nenharo kyaudzi kwenombo kanaka. Shanda dzisenharo asungoti andina option. Tanongoita zvinhu zvatinotawirirana. But aninjowaitaura kuti mama Pablo vanosemeswa newe ndakazodzi ngombo kana Pablo mboka chichichi uchaita sei? Chanongozana chongoti Pablo ndomuda zvokuti mama vake vazondivenga. Anini Mwari ndiye achatongondindirira ipapo. Asi batiwo Kiki undudza kuti urusha mumwe mukomana here zvaurungoti nanga naPablo Pablo nyika yese ukutoshawa mumwe mukomana. Ameno sitirega ndiende shumba isati yadzoka kunovasiva kurantaura. Bye bye. Ngapane nyaya Kiki. Ndiri bomdara muri sei? Kuita sei? Kuenda kurova kudai so kubatikira kuti. Ndiripo ini ndatadzoka nhasi. Ndanga ndiri paJoza. Uri kuJoza? Mfana wangu. Sio here? Konda. Konipeka for information. Ndakanza kuti makarowana na case yakasiwa. Mfana. Utodzoka nhasi. Apo wakutsvaka mfana wasadari ida poison kudai. Aiwa mdara. Aiwa kuti This journalism. Aiwa mfana wangu kumanya iko. Ngodzorana itangwa ndorasa-rasa. Usikuona zviviti here zvidhe vanongo kuti ndeipiwe kuti baba Handingori baba wangu handingotamba na Kiki. unotamba naKiki usikazwa kuti uri friend yaKiki haudi kuita amai vake pasongoita amai vake Amai vake mama wakazozviziva. hapana asida kuvaudza pane zvo asida kuvaudza Mama wakazozviziva.
swiba. Mauza kwa kufikia umuzi. Iwo unongoramba uri friend ya shati ya yake. So tuta confusion yeye. Unongoramba uri friend yemwana wangu. Mimi chitamba yeye. Ausikuda ngoma. Isa namba zangu. Isa namba zangu. So tunazotoa. Zoma propose ni baya. Isa namba. Asi mama afanozvisa. Chiwo mutoro wakatarisa basa, kutarisa. Asi unyara. Ora chati. Panenyaya, panenyaya. Panenyaya, pane. Kumbano shungurutswa. Hello, my Julie. What is it? I couldn't be right. I'm always a bore. I'm questioning your right to. Zvinoita ndikuedza kubatanidza zvinoita chete. Zvinoita ndipei time zvinoita. Zvinoita chita zvitomboramba. Mutomboedze baba kuti ndione kuti zvinotoita. Muchatoona zvatoita. Zvinotofanira kutoita because chatotaura naye baba zvinotoita chete. Personal life. Panenyaya, panenyaya. Panenyaya, pane. Kumbano shungurutswa. Baba vakangoda kwa mfaro noshaika mumba. Akati hawana anomuda. Maire mkomana vombuka. Munyama here wake. Munyama here wake. Mwana uyo. Munyama here wake. Munyama here anongogara achiuira. Hansi chandakambozvarirwa. Haana kana kwekumboturira. Toro wakamureme.